Yeah, modern lady mbuya va desire epitbull chimboti paridhimu timbochimhanya wakanditadzira ndikakuregerera kwaive kusaziva nhasi ndakura ndazokuregerera munhu wese anotadza munhu wese anokanganisa munhu wese anotadza munhu wese anokanganisa ndozviziva akakutadzira chingomuregerera ndozviziva akakurwadzisa chingomuregerera kune vandakatadzira ndokumbira ruregerero vamwe aivawo situation yakandikonzeresa vamwe waivawo diki wakandikonzeresa vamwe kwaiva kusaziva ukandikonzeresa munhu wese anotadza munhu wese anokanganisa munhu wese anotadza munhu wese anokanganisa ndozviziva akakutadzira chingomuregerera ndozviziva akakurwadzisa chingomuregerera wakanditadzira ndikakuregerera kwaive kusaziva nhasi ndakura ndazokuregerera ndakakutadzira ukandiregerera kwaive kusaziva nhasi takura wazondiregerera munhu wese anotadza munhu wese anokanganisa munhu wese anotadza munhu wese anokanganisa ndozviziva akakutadzira chingomuregerera ndozviziva akakurwadzisa chingomuregerera kune vandakatadzira ndokumbira ruregerero vamwe aivawo situation yakandikonzeresa vamwe waivawo diki wakandikonzeresa vamwe kwaiva kusaziva ukandikonzeresa munhu wese anotadza